Jesus. Yakobo yaone. Jesus. Baba Cynthia. Baba Cynthia. Chicha muri kuita makoma tine tichita munyengetero. Chicha muri kuita. So zvaputsikawo. Baba Cynthia, mai Cynthia vako hero. Variko. Iwo ndwani iwe? Sorry. Imi makoma anoyera makoma mune muchiitira zvinhu zvamukuita. Basi Cynthia munyarere ni. Nemdare wa unyarere mdare wa. Chicha uri kuita. Ndati chi chaukuita apa. Kwaputsika musataurise. Izvo zvimakoma atetiitira munamatwa. Chicha muri kuita apa. Baba Cynthia. Alright, aiwa nyanya ainetse mdara baba nyanyu ndega mai Cynthia vanoya shandirwa umbawo izvo zvimuri kuite apa ndo andoishita haisi problem aiwa haisi problem nda haisi mukwasa kutaura Maria munoda ndakamboputsirwa gate rangu ipapa nyamba ndimai uya kutanga ndanguyeke kutanga chete ndikekuti imi game uri kuratidza kuti rakuenda kumatournament imi madzwaba mabva kudha imi nyaya iyi ndikutoisvitsa basi pia nyaya iyi ndikutoisvitsa mudharani iyi ndandikutosvitsa iyi ndandikuto enda hako hapana iwo ndine vhidhiyo imi ndakuona tasa ndakutora vhidhiyo iririmo ndakutora vhidhiyo kubva mari handide imi ndoshandira vanhu vakawanda ndichipiwa mari foni imi kuti ndeye 2 cents here imi ndatokuona imimi mai Cynthia munoziva zvakanaka here nhasi chaindoswera idzi ndodzikudiwa kwabhozhongo right imi ameno kaimimi ini mari handide ameno kana mutori nezvimwe zvekuto ameno inini mari handide ameno kaimimi muri kudeiwo right ameno kaimimi asi ndakuti mari handisi kuida mari ndinayo hobho mungatenge meno kuti iwe unei meno ameno ameno mavhidhiyo ndinawo tiri vanhu venyamawo mweya unouya uchienda ngoti izvezvi ndiri munhu wenyama mweya unouya uchiendawo think ndozvamamuchiita nababa Cynthia yangu ese handandichitonyepa handachitonyepa vhidhiyo ripi kwamuna kana chinhu kutonyepawo zvangu saka iwo ondisirawo kanhamba dzako handachitonyepawo zvangu